Good morning, Zimbabwe. While others were lost in festive moods and celebrations, Christopher Mchangwa was losing sleep over Gerina Mjati. Zara mashoko bwanyu kwa pangwa ino na Gerina Mjati achiataka Christopher Mchangwa. Pangwa ina anokwa kuti Mchangwa ni maatax ari kuita kudana tagwiri zvigananda pamwechete mamwe macitizens ndoti subscribe or like on the bell kuti ipinda panapa Gerina Mjati anoendera mberi achiti hiding his anxiety behind cheap bravado. I live rent-free in Mudzoro Ramanize. I already anointed President Mukanya Chiwenga long before the noise began. Kwedu kuvambiri, isu vakazi tinorinda nekuchengetedza zvatinenge taona nezvido zvehanzvadzi dzedu. Tinonzi anachandagwinyira chikombo, the woman entrusted by the ancestors to see clearly where power must rest. That is how our gods blessed us to be kingmakers, to discern destiny before it become public fact. What ambitions we declare for our brothers are not wishes, they are mandates, and so it shall be fulfilled. Kadzino Chiwenga is the next president of Zimbabwe. Zvakadairwa kare, chasara inguva nekuzadziswa chete. Ndo mashoko anoitwa panapa naGerina Mjati ari kuuya panguva ino achiata Christopher Mchangwa. Anozikanwa kuti Mchangwa hatombodi kuona general. Vanoroma vachifuridzira they like vanofarira VP Costa Chiwenga, but iko kunyasi kunokwana kuti deep down hatombodi kutomboona VP Costa Chiwenga panguva inoi. And panguva ino Chiwenga achinyaso kuuya achifamba mamoves ake ari very silent. Ari kusiya everyone ari puzzled. Vasinganyasi kuziva kuti general ari kumbotembei, ari kuda kuitei. At the same time tiona Gerina Mjati achinyasoratidza kuti she is a full supporter of VP Costa Chiwenga. Ari kuuya panguva ino achiataka again Christopher Mchangwa. Mbudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiriko ichi. Pinda comment section medu nzwa mafunguro enyu. So subscribe or like, hit on the bell icon.